Vangani venyu vachiri kuremember mufesi uyu ari kumashure kwangu uyu. Vangani venyu vakamuomberera maoko vachifara kuti amisa book launch raJob Scala kumasvingo. Vangani venyu vakanwa naye hwawa pamapondo nema$5 anga apiwa neZanu PF. But right now asiwa aega ari muna taisireva ZANU PF yamurasa akuchipomerwa mhosva yekudhameja property, yekudhameja mabhuku, yekukanganisa book launch $77,000 yemadamages yaari kufanirwa kubhadhara. But patime yaaita zvinhu aizviona kunge akapenga, aizviona kunge chibaba, aizviona kunge munhu ari untouchable. Ndisati ndaenderera kumberi nenyaya yandoda kuti ndikupei, ngatimbodzokerai kumashure timboona kuti zvakambofamba sei paJob Scala book launch in Masvingo. It's good for our country, it's good for our people, it's good for securing a peaceful future. Hakuna buku rakadai. Ladies and gentlemen, we are civilized people, we are not violent people, we don't want any form of violence. Right, nyaya yacho ndo irapa iyi. Mazvionera mega, mazvinzwira mega, ndo zvakaitika. Chii chaakuchiitika ezvino izvi? Zvikanzi between a rock and a hard place. Masvingo Minister of State Ezra Chadzamira's driver stand between a rock and a hard place. Police has finally brought Esau Mutano's case to court for causing violence at Job Scala's book launch. Hanzi police yazomutserva nemasamanisi ekukonzeresa mhirizhonga bongozozo kubook launch rava Job Scala. Zvakuchiitika asara aega. He is standing between the rock and a hard place. Where is vanhu ainwa navo beer? Where is vanhu aita navo violence? Hapana. But sezvamunongoziva ZANU PF being ZANU PF inongotsvaga tumaways netumazano twekuda kubuda natwo munyaya, twekuda kubuditsa vanhu vacho munyaya. Hanzi chinhu chasara chete, mapurisa ari kuda the gadget used to take the video. Zviriko here zvinhu zvakadai so? Ndo iro statement riri apo iro. Cops want the gadget used to take videos of the violence brought forward and submitted to the cyber laboratory
for verification which lawyers says is unnecessary. Video mariona iri zvese zviri pachena. Muri kufunga kuti AI here yakagadzira zvakaoutwa here zvinhu izvi, that ZANU-PF being ZANU-PF. Mari dziri kutobviswa, maenvelope ari kutenderera, zvese zviri kutoitwa. But maona video chii chavari kuda kuexamina ipapapa kuti zviende hanzi kucyber laboratory for verification. Verification yei? Raw footage hapasina. Now the images are online. Muri kuzviona. There are different angles, different cameras, different phones that took that same incident. Komatadza here kucompare. Ndo pandokuudza kuti pape ZANU-PF is just being ZANU-PF. Vanotoona kunge vanhu vasingafunge, vanotoona kunge vanhu vasina brain. But nyaya hombe ndeyekuti akaparadza zvinhu izvi. Ane two makesi mukomana ari mukoti at the same time. The first one is lawsuit ye 77,000 and a criminal case attracting a jail term. Andori nemhosva inhubu and anozikanwa kuti ndo tsika yake ndo hunhu hwake ndo zvaatori inhubu inhunzva tunzva. Zvanzi desperate and unemployed youth and even old people commit crimes in the name of ZANU-PF, but a day they must remember that a day is always there when one will walk alone, either in court or facing avenging spirits. Hanzi vana vechidiki nevechikuru vese vari kupara mhosva muzita reZANU-PF. Vari kurova vanhu, vari kuuraya vanhu, vari kutuka vanhu. But havasi kurangarira kuti one day is one day. Uchange uri wega uchifamba kupinda mukoti kana kuti uchange uchiteerwa nengozi. Ndo nyaya yanga ndichifamba nayo zvamanje manje nemashoko yayo. Ndinomirira ipapo. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video.